pamberi kunzwisisa, madzimai ane gwara, pamberi pasine nyope, pasinadzo akadenyu ana mai tiripo. nguva ino vanzwa kanzela vedu vachitaura kuti inguva yemaintroductions. Tine vatungamiriri vedu vemusangano weZANU-PF vakagara kumberi kwenyu vauya kutai maringe neurongwa hwakanaka nechinhu chakanaka chamakatarisana nacho, handiti? Saka tichada kusumudzirai vatungamiriri venyu. Tichatanga nekusumudzirai. Muno munomuka musika muna chairman wemusika navice chair nekomiti yemusika vari pano. Sumukai musangane nevabereki. Right. No, pana vice chair mama mainometa ndichi treasure. Alright. Andoteta. Nobva ipapo tine vatungamiriri vedu kumusangano weZANU-PF vari madistrict members. Ana sister Belinda nana vice chair kuWomen's League mai Nigel. Sumukai musangano wabereki. Kana paine vamwe vandisina kuonawo, hazvisi kureva kuti ndakudzikisirai kana kushorai. Munhu wese akakosha, sorry ndisina kuonai. Ndobva ipapo ndiri kukwidza nezvigaro zvedu tichikasika tichienda kumberi. Tine vanoitwa Mai Musonza vari chigaro chavo chidiki kumusangano wedu weZANU-PF ndi ward councillor ward 14. Chigaro chavo chihombe kumusangano wedu weZANU-PF the Secretary for Finance ku DCC. Mama sanganai nevana venyu. Vamnanga kani vachitonga vachingotonga zvavo baba pasine mhandu pasinadzo. Pamberi nekutonga, Pamberi nekunzwisisa, pamberi pasi nemhandu. pasinadzo. Tina Secretary for Security musangano wedu weZANU-PF. Mwana wenyu wepano anoitwa Comrade Brian Chinerera. Pamberi pamberi pasinadzo. Ndiri kukwidza makata. Inini ku DCC kwandiri tine vakuru vangu vandinoti vakurusa. Vo vandinotoda ndichisumudza. Mukuona zvigaro zvavo izvi zvihombe pane changu. Saka zvino vandaa kunosumudza ndo vice chairman vedu ku DCC vanonzivo Comrade Dato kana kuti Darlington Mutizwa. Chef sakanaina Pamberi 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 Vamnanga koye madzimai woye kubatana woye pas nemhandu pasinadzo. vadika vabereki vangu. Tiripo makadiro. pamberi nekutonga pasi nemhandu. Manzwa kuti slogan ine mutsindo ndeyashefu. Maizwa? Ndakusumudzirai tine vaenzi vari pakati pedu vabva kuHQ vachitungamirira kudepartment recommissariat. Ndo vanda kubva ndasiyira chimweruzha kuti vatisumudzirewo vaenzi vavauya navo. Takusumudzirai Comrade Anesu kusangane nevabereki mobva matisumudzirewo vamwe vauya navo. Ndatenda.
Viva ZANU-PF FIFA! Viva ZANU-PF FIFA! Viva! 2030! Wale wajungatonga wa baba! 2030! Pasi nongope. Right. Wadina upana pama kansela. Wanoitwa kansela Chinombona. Wanoitwa kansela Tiki. Saka waditiwo warudamu ya kuno. Tizo mbona washiriki kwa kuno. Naite. Mberne kutonga. Mberne kunzwiziza. Pass nema. Akuloita chimanya. Ilinda kamera pano. The Secretary for Business and Liaison, Unomaseke. Ndimumiriri wenyu business woman. Saka pano ndofunga last week makambo ungalidza futi zvakare vabereki. Ndakaona muchiita program yanga yakanaka, ndakasvikawo pano, ndakataura nemi, ndakapfuura. Zvino mukutaura nemukukurudzirana kwatinenge tichiita kuya isusu tinotenda kuti chinhu chakatanga chiri chidiki vanhu vachiita vachikura kana kuti zvinhu zvichiita zvichikura zvinokudzwa handiti. Isusu kumusangano wedu weZANU-PF kuna anonzi ma-affiliates. Manzondona vana vedu vepano vakasumuka vakaenda kuHQ vakanoadvaiswa kuregister inonzi affiliation 2030 pass nemhandu. Saka vana vedu vakanoregister affiliation yakunziyo mother's love. Affiliation inofana kutenderera maprovinces ese ari 10. Zvireva izvo kuti vakumiririra 10 provinces muZimbabwe ino yese. Affiliation iyo ichange ichitenderera vachiita zvavanenge vachiita vachimirira musangano wedu weZANU-PF handiti. Saka zvinoreva izvo kukura. Saka isusu pano patiri panapa tatounganidzwawo nevana vedu ivava ndovatiunganidza. Inini handina kunge ndavasumudza asi tinoda kuti tivasumudze muvaone. Mavaona ini ndozongoisawo mashoko angu mairi ndobva ndapa vice chairman vedu Chimbero zvavongotaurawo nemi tine kwanisi kumhanyira tatenda. Famba mukadzi famba vakadzi vakagwinya nayo. Ndakambotaura kuti mukadzi zvinoda kuti muka pamberi neZANU-PF basi nenharadada. Famba mukadzi famba mukadzi famba. Ambotaura pane kati madzimai kana takaungana kuti mukadzi ukanzwa word racho kuti muka kuti hanzi behind every successful man kune mukadzi ari kuseri. Saka kana isusu tiri pano tisu toda kusimudzira site redu rese reMashonaland. Saka taita affiliation yavana musadza kakoma chigeba inonzi Mother's Love. Sairi affiliation ikanzi tichafamba 10 maprovince. Asina kuti isusu tega asi tese takadai nokuti chinhu ichi takachitanga tese. Ndizvo vamwana vataiwa izvi handisi mukadzi ndiri mudzimai. Kana wanzi mudzimai ukanzwa word rachona mudzimai zvoreva kuti chinhu chikaita mudzi chinofanira kuita sei? Kukura nai. Saka kukura kwataita saka muri kuona tosangana nomwe utungamiriri nomwe huso nehuso watingazive watatanga kuona pano nhasi. Saka nguva ino ndoitora ndosimudza vamwe vangu vose asikana simuka. Anzwera
Famba mkazi famba. Amberne zana PF. Amberne zana PF. Asime daradara. Watakatanga chinhu chedu chiyasikana. Dzimi makatipusha. Tikachitanga tichikura. Mukukura ndomukusvika patave nhasi. Saka takadai so tisu takafambira bepa riya ranga richitaura. Ndofunga mukufamba kwese kwataita taingokuratidzai. Vakuru ava vauya kuzokudze kuti hamusisiri pataifunga kuti tave tati pamwe pachinhambwe chatave handiti. Saka ava ndoutungamirira munenge munawo. Zvese zvinenge zvichiitwa vachakure vachikuudzai. Ungatore nguva yedu yakareba nokuti tiri vanhu vemabasa. Ndikandidzorere kuna baba achigeba. Tipedzise basa redu. Amberi nekutonga. Amberi nekunzwisisa. 2030. Pane vamwe vasiri kudaira slogan. 2030. Pasi nevanopikisa zvinhu zvakanaka. Ndakambouya pano last week. Ndakati ndasiya ndaisa blessing pazvinhu zvenyu zvamuri kuita. Makaratidza rudo, ndakasiya ndataura pano, ndakaparidza shoko rekuti madzimai matikunda vana baba handiti. Ndinoda kuridzokorora zvakare shoko iroro nhasi kuti madzimai muri kuramba muchingotikunda. Zvazvinoita munhu akaita chinhu chakanaka hatifaniri kuva negodo. Kana kurwadziwa nechinhu chakanaka chinenge chaitwa nemumwe. Muupenyu hakuna munhu asina basa. Kana newe usina chigaro nhasi kana kucreate affiliation une basa. 2030 pasi nemhandu. Saka zvazvinoita imimi madzimai ndimi varidzi veprogramu iri pano. Ndimi varidzi veurongwa, varidzi veaffiliation iri kutungamirira boka remadzimai. Saka imimi munofanira kuramba makabatana sepakutanga kuti zvinhu zvenyu zvigone kuzadzikidzwa ende zvigone kuenda kumberi. Wakaita mweya wegodo kana kuti mweya weguhwa wekuti une mazano, pamwe mazano ako awinawo anogona kutovaka kana kusumudzira affiliation iyo yakatoenda kumberi. But iwo wakaita mweya weguhwa manje usingape advice kune vamwe vako vazvipira kubuda pachena nekusumudzira dunhu nekushanda nevamwe vanotambura nevakaremara, unenge watokundikana. Ndakauya pano last time ndakataura kuti chinhu chinonzi kunamata chiri pakawanda ende chiri pakasiyana siyana. Handakataura shoko iri. Kunamata hazvireve kuti kupfugama uchidaidza Mwari chete. Wakaita chinhu chakanaka naiye Mwari watomuitirawo chinhu chakanaka. Ndofunga pano last time ndakaona pachipuhwa ana amai magumbezi, pachipuhwa vana vakaremara nevanotambura chikafu. Iyo isaini yekunamata nekuziva zvamunoita semabusiness woman. Saka inini semutungamiriri wenyu, salida webusiness Liaison, a business woman, ndinomira pamberi penyu ndichiti muri kundidadisa, because muri kuisa ropafadzo kwainofanira kuenda chaiko. Rambai makadaro. Handidi kuwanza mashoko, ndangoti ndiparure nhandare ndingotaurawo mashoko angu mairi matatu. Kurudziro yangu ndandinoda kukurudzirai ndeyekuti zvinhu zvakanaka mazviita zvichitangira muno matywana. Munofanira kuramba makabata mabatiro amakaita. Ndokupai mufananidzo wangu. Inini ndichisumuka kupolitics, dzimi makandisumudza muno handiti? Mandisumudza. Ndakasvika pamuri ndichizvikudza, ikodzero yenyu yekunditsiura kuti achigeba muri kuzvikudza. Ende chigaro changu makandivhotera chandinacho ichi
handisi shefu wenyu, imimi ndimi mashefu ako. Madzimai vakireta affiliation vachibva muno Machikwana azvireve kuti ava mashefu enyu. Kana kuti vane simba kukunda mumwe mudzimai. Vanhu vakazvipira kuve maslaves, vashandi venyu. Saka ngavasazoti kana vamira pamberi penyu kana kuti vachifamba pamberi penyu vova nekuzvikudza nekuti vacreate affiliation. Unhu hwakanaka hunoita kuti vave nemafollowers akawanda, ende musangano weZANU-PF wavanyora pama-t-shirts wavakabereka pavari kufamba unokura neunhu hwakanaka. Wakave mutungamiriri anoita zvinhu zvakaipa, hausi kuitira vanhu vese ava zvakaipa, asi kuti uri kutukisa musangano wedu weZANU-PF. Saka unofanira kulead by example. Unofanira kunotukwa kana kurohwa usingarohewo. Kwete kuti iwowo wangotukwa ndionotanga kutoroha, iwo wazvitunga kuita mutungamiriri kana kuti unakumira pamberi pevanhu uri leader. Asirishi pamberi nekutonga pasi nemhani. Ende inini zvandinoshuwira sabusinessman, chishuwo changu ndechekuti aita mari hafaniri kudadira vanhu nemari yake. Unofanira kuita mbiri yekusumudza vanotambura nekubatsira nherera nechirikadzi. Kwete kuti waita mari wofamba uchitsikira chembere dzedu idzi mvura panapa, kana kufamba uchizvikudza pamberi pevanhu, hazvibatsire. Kuna Jehovha mari yako inenge yakatuka. Saka ndinokushuwirai upenyu hwakanaka nekugara kwakanaka kuti zvinhu zvedu zvigone kuenda kumberi. Ende isusu takatenda muizwi nemushoko iri. Ndinoreva musangano weZANU-PF. Inini ndakazvipira kuita mwana weZANU-PF. Ndakati ndichashandira ZANU-PF nekusingaperi. Saka nemiwo zvakare vacreate affiliation yeMother's Love chakushuwirai kuti isusu semusangano weZANU-PF changa tichishanda nemi panokuremerai panoda kubatsirwa tichikubatsirai. Muratidzawo rudo nechinhu chamakataka, kwete kuita chinhu chinoita semoto webepa wekuti chinobvira 2 minutes chobva chadzima. Munenge maratidza kusarongeka. Saka ndinokukumbirai kuti muve nesimba neushingi mukuita chinhu chakanaka. Kune vadzisi vamwe izvozvo vatorwadziwa negodo kuti hazvaifanira kuitwa nemi, asi ivo vasina kapasiti ende vasingakwanise kuzviita zvamakaita. Saka chinhu ichi matangira amakachiita makaita zvakanaka, asi zivai kuti hakuna rwendo karusina makata. Kana makata orema musazodzoka shure nekuti ndokune matero. Rambai mune ushingi hwamuinawo. Ndatenda. Pamberi nekutonga madzimai ane gwara 2030 pasi nemhando. Vainoda kusumudzirai vice chairman vedu veDCC Comrade Darlington Mutizwa vakupewo mashoko avainawo. Tine nguva shoma nemi pano ndofunga kuti tazara mupedzisa ine program. Tine kwatisa kumhanya. Tatenda. Chef. Vamunangagwa oye!
Vamberi ZANU-PF. Mandu. Pachipano abereki vangu. Pamusoro iyi varidzi vedu. Pamusoro iyi varidzi veaffiliation. Pamusoro zvakare CCC members vedu. Pamusoro iyi kansera wechibaba chenzvimbo ino. Ndisati ndataura. Ndiri vice chairman weDCC. So ndiripo pakugadzirisa kuti musangano urambe uri panzvimbo ne. Right. Maimswa akasunguka. Amire ndiba mama. Uri achakuda unge mwana mudiki. Slogan kana chirowa mama tinoramba tiri pa-upland pamberi. Ane ukaidayo unoda kuitsvaka. Kutsvaka. Slogan yedu inoita ne-right. Pamberi, pakeka down, kuzvara down, zvadii, zvobva zvapera ani, ende zvinoitwa munhu aende energy komukati pamberi, kudaiwo, kudaona hamusi kugutsikana nekwamuda kuenda, kusangano kuemei, ndizvo, haugone kuda kusumudzwa uchida uchidaiwo, unokutyora ne, unoda kuramba wakadii, vamunanga kwavo ye, tatana, tatimaiwo ye, tatinodada, tatimazvona. Ndochienda pane chepiri. Chechipiri panapa patiri pachitarisa tauya pabranchi. Ndizvo. Isusu tinovazodzigira utungamiriri unenge uri pasi pedu hwakabatana nebranchi rawo. So panapa in terms of tomorrow, chairman wedistrict anofanira kunge ari pana. Chairwoman chii chemadzimai anofanira kunge ari pana. Musaba mati ndimo ari executive yeWomen's League. Chairwoman ngaachitonga ari ikoko imoti kune mabhanana mautambeka. Chairwoman afana kuziya nyaya idzi. Tapedza izvozvo munhu anokontrola zvese zvikati apana panenge ari mukuru womutese ndikansela. Zvinofambidzana because isusu DCC anenge achipawa kansela. Imimi affiliation ikubatsira musangano ZANU-PF ndizvo. Saka tikatamba division baba kuti isusu DCC tobva director ndizvo. Uye anoshaya basa. Mamwe ata kutsvaga kansela tinomutsise ZANU-PF makaitei. Ani manozvizana. So zvese zvamunoita baba ngavazive. Nhasi patava panapa ati kubvunza kuti baba MP ari kupi. Anditika chairwoman ari kupi. Ndiwo atinobvunza because development kaikuya kuti hangu for tomorrow. Nhasi panapa isu hatina zvekutaura zvakawanda. Business and life ataura tinongoti ngatibatane but chairperson, chairwoman weaffiliation. Nhasi muchaita semaitira magara muchiita. Toita rearrange. Chinhu chakunoloncherwa pasenda peseke. Either pagofu or padema pakanso. Ndopachadedzwa madzimai emaseke ese kuburikidza naDDC. Ndopachadedzwa mapolitical executive edu eZANU-PF ese, mambo wedu handiti, kuitira kuti mukomborerwe. Mambo akakomborera kwamunoenda munotambirwawo. Asi mambo akazvikuti atinomujenga mambo, tinenge tinonjenga kanzuri yedu, tinenge tinonjenga MP wedu. Pavanofonerwa nema-MP ari kunedzimwe nzvimbo handiti, pavanofonerwa nemadzimambo ari kunedzimwe nzvimbo, taona vana venyu kuno kwanditi, vanoti hatizvizive. Saka hazvinoshaya zvake. Asi mambo akanga ari mazviri, MP wedu ari mazviri, isu tatoo mazviri kare. Handitika tofamba tiri pamwe chete. Ndodaira kuno mashefu vabva kuHK. Kuno ndokunobva vice chairwoman weMarch East vachitatu vanobva kuno. Ndokunobva vice chair weyouth ashana komatasikana Mtizira anobva kuno. Ndokunobva vice chair weOveterian Maimswaka paMashonaland East Province ari kudzimai zvakare anobva kuno. Kuno kuna mavetera minister anoshanda nemadzimai kuti zvakanyanyisa anobva kuno. Saka vagavapinde mese muchinhu ichochichi kana chadaro manje charopafadza.
vakuudzwa kuti nemutsika pakati nemutsika pakati nemutsika pakati zvinofamba zvakadi zvakanaka. Saka ndati nhasi hatizviite samazuva ese, tironge zuva rakanaka. Mangwana advhaisa ndakupresida kukupai ndiri kuda matsamba 7 kwete amakaprinta amakapiwa kuHQ mafotocopies original mina 1 paDDC 1 pamambo 1 kukanzuri 1 presidency office neyedu yeparty. DDC vati you are welcome, yaifuti ari 7 2 mamwe ndokuudzai pekuizi handitika. So muchidimbu ndakutendai chirongwa ngachienderere mberi, asi ndati chibaba chepano ndikanseri. Ini handibve pano ndisina kunzwa mashoko akanseri. Ndegedzai ndite mukana uno kupa chitanda cheruzha usati wasukudzwa kuti ndiwaridze chirongwa kuti kansera vatambire vanhu vaeni vedu vasununguke. Kana kansera asina kutaura hapana chaanosunungukira, ndiye muridzi wevanhu kansera. Pamwe chete vabereki ndotenda chikusa chiameni kana mandiba ndingangoti handina hangu mazwi akawanda nekuti zvizhinji hatiki zvakuru zvataurwa naye. Chandinongoda kuramba ndikusimbisa chinhu chimwe chete chatinogara tichikurudzirana tinova kubatana. Handiti chekutanga ndakutenda baba vangu vamunanga agwa naye munotenge musikufara seukana abereki vangu vakuru vangu mhuri yenyu panapa mhuri yeguzha handiti munomusika muno ndovabereki vangu handinawo muguzha muno handibviri navo ndo varimo vamakatarisa. Ndotenda zvakare chirongwa chitaungandamba chataurwa chemothers love handiti ukunga pana kana chikoro rungonzwa zita racho rungosuta so handiti hariri kana definition akaitira explain handiti rudo rwani handiti tese tiri pano nekuda kwerudo rupi irwo. Chatongokurudzira ndechekuti zvambotaurwa paya ZANU-PF ihombe handiti vabereki vangu, ende ZANU-PF haina muridzi handiti kuita kansela zvinoti tida ZANU-PF handiti kukwira vabereki vangu munhu wese anokwana mairi handiti chakakosha idonzvo rani rawo musangano wedu handiti. Saka makurokoto makuru madzimai umhare pamashure apo tatingosangana tiri kunge tisangana tiri kuita programu yedu tichibatsira kune ava vanenge vari etnid handiti. Saka tatora rimwe danho zvakare repamberi kuti chienda kune vamwewo handiti, asi musatikanganikwa kwemakatangira muramba muchikodzoka muchitoona handiti. Ndoshuwa kuti hazvichagumira kuti tagumira pano munoti zvaakumaprovinzi esu nekuti tirikoni vana venyu muramba muchingotirangarirawo please ndapota, asi pazvose tisakangane kuisa pabuda munangagwa pamberi handiti. Ndosaka tiri pano handiti. Vamunangagwa oye 2030 vanenge vachitonga zvavo pasi nemhando maita basa abereki vako. Vamunangagwa oye pasi mhandu. Isusuka tida kumhanya mutaundi but zvamunoziva vana venyu amakasarudza tiri varombo, so tazoti ini naBrian napasi namukoma Chigeba taona grosari apa tikati manje tikabve tisina na chimundi chedu tapa Chigeba $50 sorry takukufira Chigeba tingomhaya shoma ndizvo. Musati maenda pamusoro
tinoratidza rudo kuvana vose, kunyange vana babasi makatobva nemunana amai muri vana vadiki. Mother staff anditi vemashi ndozvanga ndichida kuti mutaure kuti mwongo werudo rwemadzimai uri kumashi ndisi tichafamba nacho kusvikira Zimbabwe yose yakwana anditi zviti tinogona ndati zviti tinogona zvita yenyu tinokosha. iye zvino regai tipe chimuti cheruzha kuna mama vedu vati vari kumhanya vongotipa mashoko mashoma avainavo. Musani vasingaziye sogana ndaita kaizvi haisiye kutapudza handiti ndomoti isogana yakasimba nditi iwe neni tineti ende tine basi rekuchengeta nherera chirikadzi nevana vakasevava handiti mufaro wamukuona mai yange mufaro wamutishuonai muchitsigira zvakataita handii mukuzvitsigira musangano weZANU-PF munoziva zvaunoita sei enditeti tonga zvavo vamba pasi nemhanga pasi aivese namai makadaro handiti nekumoti vakuru vakataura isu vadiki hatichaita sei hatichataura ndakusiyira varidzi vechirongwa irifumwa nebasa maitei kansenazi yedu madzimai anzwa chinichi vakati aiwa regei tinoona zvanzi zviri kuitwa vanzwa nehuwi vakati kwedu hatina izvozvo. Vamwe vacho vanogara mudhuze muZengeza umu takasvika kuti kune madzimai apenga nokuratidzira rudo kumhuri. Amen. Pamwe nekubatana nekuwirirana nekushanda pamwe chete pasi nenyope. Vari pano zvakare tinovapa mukana wekuti vangosvikawo pavanotaura maviri matatu patiri.
aiwa chakanaka tinozvitenda zvikuru. Ini ndagawo kuzengeza 5 ko ndati ndoyezoonawo zviri kuitwa nemamadzimai nokuti ndotodawo kuti musvike kwedu. Pamunangagwa woye! ZANU-PF woye! Madzimai woye! Pasi nemhandu! Aiwa tinotenda. Nekufara! Pasi nemhandu! Iko zvinoda kukumbira zvakare baba nachameni vangu moswedera pane zvinhu zvabviswa nevamadzimai zvosvika patinosvika kutambidza amai peti vanove ndivo amai vevana vedu. Ambirni ZANU-PF. Ambirni ZANU-PF. Pasi nemhandu. Vachipatawo zvavari kuita abereki vangu handizvi. Ndingori neshoko randinaro. Ndoda kuchingamidzai vana mai. Kuchingamidzai muchabudo wanokaseki naika. Neshoko randinoda kuti totaura abereki vangu handizvi. Kuva nedisability asi zvinodefina munhu handiti. Munhu anodefina nemaabilities ake handiti ka. Saka tinosisa tungoziva kuoma kwezvinhu kunoita kuti tinge tichikwanisa kuti tione zvimwe zvatokwanisa handiti. Umwe neumwe nemunhu ane chipo chake chaainacho handiti chaanosheya kunyika handiti. Saka kuva nedisability hazvirevi kuti hausi munhu. Tikira vabereki vangu chakakosha all about your disability, it's about your spirit and the resilience in you. Tinosangana zvakawanda muupenyu sezvavanongoita vanosangana zvakaresept zvakawanda asi chakakosha ndechekuti vanoonekwa vachikunda handiti vachirarama despite the odds handiti. Saka ndavekangotana nezvaipanapa kuti disability doesn't describe a person or define a person but the abilities handiti. Tine zvakawanda zvatogona kuti tikurudzirane handitika tine zvipo zvakasiyana. Ndikunga tina mukoma wedu kunga munoona is very good at dancing, is very good at singing handiti. That's what defines him handiti, not his disability. Chatinofanira kuti tiite senyika kuvagamuchira nekuvatambira nekunzwisisana. Sekuno ndichafanira kuti vamaridze vane zvavanogona zvakati mainingi vane zvavo zvavanogona zvakati ndozvatinoona vazira vamaridze amazira vazire kutadza kwavo tibatisise tikunzwisana tinovazira pane 1 or 2 zvavanda sei zvavanogona. Saka nayo mashoko iwayo let's embrace hama dzedu handiti sezvatinongotomungurama kwatiita zuva nezuva patinoona nhosha yemaschool fees baibai idisability iyoyo asi zvaunozoita after wamura neschool fees kuti vanaenda kuchikoro handiti that's the ability. Tikiri vabereki ndo inotitifana who we are. Saka zvandoda ngotaura nezvekuti tine hama dzedu dziri pano tinotenda madzimai umhare tinotenda madzimai takwanisa kuvapa chipo chekuvararamisa handiti. Ngatiswebere pedyo navo tivanzwisise handiti tikwanise kupika 1 or 2 things zvavanogona zvinokwanisa kuti vabatsire kuti vaendere mberi neupenyu hwavo handiti. Ndo zvinovapa spirit. Ini pandiri pano zvandinogona ndo zvinondipa kuti ndinge ndichiti ndinomuka kuseni ndichiti ndakuita zvaizvi noti kutadza uro zvandisingagoni handiti. Saka ndinotenda vabereki vangu nekuramba muchibatsira ngatirambe tichibatsira asi takadaro zvakare ngatirambe tipamwe chete nemwoyo werudo tichisimudzirana pane zvatinogona ndozvotidifaina kaita basa vabereki vangu. ZANU-PF